vadzoka rimwe svondo racho ivo baba vakadzoka iri Friday manheru. Vadzoka iri Friday manheru, baba vakasvika kuma past 11-12. Ndakazongonzwa mbuya vangu ndizunguza vakanzi Alice muka, baba wako vauya. Ndopandakamuka zvikanzi ndovesa moto sezvo muri wangu watatasiya manheru wanga urimo, kanzi ngobika sadza chete. Vandabika sadza riya vandapa baba. Pandakapa baba sadza riya iri ndopakamva panzi nambuya, iwewe chitora mwana wako upinde mumba, kana wapinda mumba ubvise magumbezi ako, wabvisa magumbezi ako da kuti urare mudining, usasarara mubedroom. Ndikati zvakanaka, imva ndangosvika ndabvisa magumbezi vandarara. Ina ndakangosiyawo baba varimo mukitchen nambuya, handinazoziva kuti vakauya nguwai. Saka mwana wangu akangotanga kuti mbuya wakanga wandidzidzisa kuti ukanzwa mwana achiti anenge atota. Saka ipapo ndakabva ndabata napkin remwana wangu vandadzwa rakatota. Vandati regai nditore napkin. Pakutora pakuti regai ndipinde mumba nditore napkin, ndopandakasvika baba vari pamusoro pambuya, vakarara nambuya pandakavhura dhoo. Saka pandakavhura dhoo apa baba vakabva vanditi Alice, vakabva vati mai, mwana uyu akangwara uyu, honai akundikanganisa mhiko dzangu dzandiri kuisa pamuri. Izvi handisvikira ndakavata nemi. Ndibaba vaidaro. Baba vakanga vakatondibata ruoko pavakabva pana mbuya. Mbuya vakabva vamukawo. Vamuka ipapo baba mumba mataivata mami nedemo rakariripo raigara kuseri kwedhoo. Demo iri rainzi kana tasvikirwawo nemunhu, mbuya vaiti munhu iye rariri wiponi rekuti tikasvikirwa nemunhu, mbuya vaiti vanorwisawo munhu nedemo iroro. Baba vakabva vatora demo iroro ndoravaida kunditema naro. Vakati mai, mwana uyu ndaakutotema, mwana uyu akachenjeresa, hazvichaiti kuti tigare nayo pano pamba. Mbuya vakati aiwa, usadini, usamuteme, inga kanya kumuvata kwese kwaunoita hana kana munhu waakambotaurira. Zvikanzi aiwa ndaakutotema.